Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inuwo ndaingoti zvakaitikawo kwandiri nemurume wangu chete. Hakuna vamwe vakambosangana nazvo. Awa ndiwo mashura avo akaitikawo kwatiri mukoma. Asi pandakazonzwawo muchitaura nyaya yevamwe vaiti ivo mama vavo nagogo vavo vakabatwa vachifukunura guva remwana mucheche, ndakatotumidzirawo murume wangu audio yacho kuti ange achizoiteerera. Mukomanashe, isaiwo nyaya yangu kudare kwenyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindivigirawo chitupa changu. Zvinhu izvi zviriko ende pazvinoitika unoti zvimwe kuda hazvisi kuitika, but zvinenge zvichitoitika kwauri. Iniwo nyaya yangu yakamira sekudai. Mukomanashe, ndakati ndaroorwa nemurume wangu uyo wandakasangana naye patainge tichiri kuSouth Africa, asi iko zvinozvi tava kugara zvedu permanently kunoku kuZimbabwe. Saka takasangana kuSouth Africa, tasangana kudaro, Habi haana kukwanisa kundibudirawo pachena kuti iye ainge aine chirwere ende hamenawo kuti chii chakaitika mukoma. Ndaiti pose pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoitwa matest eHIV, ndaibva ndachizongonzi muchazoitwa kuzonosvika nhumbu yarwadza mukoma. Ndakabatwa HIV, ndatoenda kuleba, ndo pandakabatwa HIV. Pane mamwe mapiritsi awo andakapiwa ekuti ndisazotapurira mwana chirwere, but vakazondiudza apo pandainge ndava kupiwa discharge letter kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka naHabi, uye zvekare vainge vasingandikurudziri kuti ndinge ndichizonwisa mwana wangu kubva pazamu. Ndaifanira kuti ndinge ndichizomupa mukaka wemubhodhoro. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa. Ndasvika kumba ndakataura naHabi, Habi akati it's okay, tinokwanisa kuenda kuchipatara. Takazoenda kuchipatara, kwava kuzotestwa paya, ndikabva ndachizobatwa kuti ndainge ndiri HIV positive zvekare naHabi akandikumbira ruregerero nesituation yainge iripo, plus semunhu wekuti ainge akandibatsira kwazvo mukurarama kwangu, ndakakasikawo ndamuregerera. Ndikati tichatongoonawo kuti tozvifambisa sei kutangirawo ipapo, because ndakaroorwa zvakanaka chaizvo mukomanashe. Kana vabereki vangu aivaitira zvikuru. Saka mwana uyu wandakazvara ainge ari mwana aigara achingorwara chete nguva dzose, saka akazoshayika. Mushure mekunge mwana achaika, izvi zvakazoitika kumusha kwemurume wangu. Tabva kunoviga mwana wangu ainge afa, varoyi vakatobatwa mukomanashe, vakachenerwa nekunze vari paguva remwana wangu vachida kufukunura kuti vatore nyama. Chakavatadzisa kuti vange vachibudirira yainge iri nhau yekuti pane zvakangoitika so zvatisina kunzwisisa pamwana. Hongu mwana ainge agara achirwara zvake, but tichiri kuJoni takapiwa mimwe minamato nevamwe madzimai. Madzimai ava ndakangosangana navo mutauni, vakanditi madzimai, ndine munamato uyo wandikuda kuti ndinge ndichikupai mwana wenyu ari kurwara, asi ndikuda kungokupai munamato wekuti munge muchizoona kuti chii chiri kunyatsokuitika. Ndo pandakabva ndachizotora munamato uya ndikaushandisa kwemazuva 3. Saka vakazotivhurira nzira dzedu, nekuti takazoti tadzoka kumba tichinoviga mwana wedu, takatoenda tikatonobatsirwa nevamwe zvekare madzibaba ava pavakauya vakatotiudza kuti vainge vakatorotesewa, vakaudzwa kuti munofanira kuti munge muchienda pamba pakati, vanhu ivavo munofanira kuti munge muchizovabatsira. Saka vakatipa munamato uyo wavakati munamato uyu taifanira kuti tinge tichizotsvaka umwe weukama. Vakati waisafanira kuti unge uchizoiswa neni kana kuti murume wangu, asi umwe weukama ndiye aifanira kuti. Saka takazotsvaka weukama sezvatainge takaudzwa namadzibaba vacho ivavo. Ndokubva tachizomutsanangurira nyaya yacho patainge tiri parufu. Murume wangu ndiye akazviita, ini wacho ndainge ndichirwadziwa, but mwana akazosara zvake ofa, asi nemarwariro awo aainge akaita akafa aine 2 years. Ndega ndakasvikawo papozisheni yekuti Mwari kana zvichiita
chizorodzai henyu mwana wangu because ainge arwara zvisingaite. Saka murume wangu akazopa umwe weukama munamato uya ndokubva achizongoukanda pamusoro peguva remwana, tikabva tachizodzokera kumba kwevabereki vemurume wangu. Mukomanashi pakabatwa varoi ava, I could not even believe kuti ndo zvainge zvaitika. Pakati pevaroi vacho ivavo painge paina vamwe vatete, hanzvadzi yemurume wangu, but ari mwana waamai guru nabanguru vemurume wangu. Zvinhu zvekuti zvakandirwadza kusvika pari nhasi. Saka madzibaba ivavo vekuEpworth vakatibatsira, asi vakatiudza kuti hataifanira kuti tinge tichizodzokera kuSouth Africa. Tikanzi kuSouth Africa hakusiririko kune chiraramo chedu chiri muno muZimbabwe, nekuti takasungwa navo vatete. Apa vatete ava taitogara navo musame location kwava kutisungira chiraramo chedu. Tiri kugarawo munomu muzimu muHarare. Ndinoitawo basa rekutengesa, murume wangu anongoitawo zvimapindauko, but takazotokwanisa kuzototengawo motikari, but upenyu hwainge hwakatiomera patainge tichiri kuSouth Africa. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, muri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kufungidzira kuti zvinhu zvakadaro hazviko. Une zvawakambosangana nazvo here zvekuti unokwanisa kuti izvi zvikaizvi ya mashura chaiwo? You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, kuromba kwanguwo uko kwandakaita. Ndakaenda kuMozambique apo mudzimai paainge aine pamuviri. Ndakabva ndachizoudzwa kuti kana ndichida kupfuma ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa nhumbu yake iyoyo. Ndabva kuMozambique ndakanzi ndinge ndichizorambana nemudzimai, zvinhu zvekuti zvakamurwadza, but ainge asingatozivi kuti ndainge ndiripo pakugadzirira ramangwana redu. Tarambana ndipo apo pandakabva ndachizodzokera kuMozambique. Takabva tachizoenda musango. Takaenda musango ndikabva ndachizopiwa njiva yandakanzi njiva iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichizoidya iri mhenyu. Ndakaidya ndikabva ndachizonzi ndainge ndatodya mwana wangu. Ndokubva ndachizodzoka kuSouth Africa. Ndakatanga kushanda mabasa ainge ava kuita kuuya kwandiri. Basa rangu randainge ndagara ndichiita ndere kupenda dzimba. Saka ndaingotiwo pano nepapo ndawanawo basa. Dzimwe nguva ndinenge ndisingawane mapiece job. Ipapo mukoma ndakazotosvika pakutovhura kampani. Ndainge ndatova nevanhu vainge vachindishandira, ndokubva ndachizobata project rainge rakakura. Ndikaenda ndikanopenda imwe imba pane rimwe purazi. Saka varungu kana vakaona kuti unenge wagona kubata basa, ivo vanotanga kuudza shamwari dzavo, ndokutotanga kutowana maprojects akawanda. Ndikabva ndachizosangana neumwe murungu uyo akati iye ainge aine construction company, but vainge vava kuda kungoita zveadministration zvekuti vanongotsvaka macustomers then vobva vachizotsvaka masubcontractor. Ndakabva ndachizonzi ndichava ndichizova asubcontractor mukampani, ndokutotanga kutowana mari tichiita maprojects anodhura, tichiwana mari yakawanda. So mukomanashi mudzimai wangu paakanzwa kuti ndainge ndava kubata mari, kunyange pandakamunyengerera haana kana kumbogara, akaramba. Ndakataura naye akabva achizodzoka, akatoshamisika, akatoona kutoti ndainge ndava kutogara kunzvimbo kunogarawo vanhu vane mari dzavo. Saka mhiko dzangu mukoma ndedzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichirara neimwe nyoka. Saka nyoka iyi ndakazotobetserwa neimwe friend yangu asi muSouth African, iye akarombawo. Saka ndainge ndava kushaya zvino kuti nyoka yangu iyi ndichapota ndichirara nayo sei, because ndakanzi pamwedzi ndinofanira kupota ndichirara nayo at least up to 5 times. Saka ndinoti kana kuri kunzi kana ndichida
kurara nayo nyoka iyoyo. Ndinoenda kumba kwefriend yangu naiyewo anogarawo mune imwe estate. Kana ndasvika kumba kwake ndinotora nyoka yangu then ndobva ndachizoenda nayo paloni tototanga kutosika bonde. Asi izvi ndinozviita ari masikati kana kuti usiku. Dzimwe nguva ndipo pandinozviita huri usiku ndobva ndarara nayo. Iye anewo dzake mhiko idzo dzaanotevedzera. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi mudzimai hatozvizivi. Nyoka iyi inogara kumba kwefriend yangu naiyewo ndiwe muno muSouth. Hanzi akaromba zvekare. Let us try to speak about it in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Mukoma Nashe ndoda kureururawo kuti ndakaramba pamberi pedare kuti ndainge ndiine umwe mukadzi wandainge ndichifambidzana naye kuzonosvika mwana achizofa. Izvi zvakaitika last year. Takaenda kumusha nemudzimai wangu, saka ndaiva ndiine mukadzi uyo wandainge ndakasangana naye tiri pabhodha. Ndakamukumbira mafone numbers ake. Ndakatoshamisikawo achindipa mafone numbers ake because akatondiudza kuti ainge aine murume wake. Ivo vainge vari mune rimwe bhazi, saka pabhodha musi wacho iwoyo painge pakasunga, saka takatombogara kwema-hours tirimo mubhodha. Ndobva achizondipa mafone numbers. Akati andipa mafone numbers ake tikazotanga kutaura. So takazosangana mushure mekunge tasvika kumba. Madhamu ndikavaudza kuti painge paine zvimwe izvo zvandainge ndichida kuti ndinge ndichizoita, then ndokubva ndachizoenda ndikanorara naye. Pandakadzoka mwana akabva achizotanga kurwara. Arwara kudaro, pane umwe wemuraini akauya akazongondiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichingoreurura kuitira kuti mwana uyu ange achizopona. Saka ndakaramba. Then mudzimai akazotoenda kwaSabhuku akaitaura nyaya yacho ikazosvika kwamambo. Asiwo ini ndakaramba mukoma. Ndakaona kuti hazvitauriki. Ndaiti chivanhu hakuna, but mukoma Nashe chivanhu chiriko because ipapo mwana wangu akatosvika pakutofa. Saka kana uri munhurume uine mwana anenge achiri mudiki, unofanira kuti unge uchilimita panhau idzi dzekuti unenge uchitamba nani, nekuti unokwanisa kukanganisa mwana. Saka ipapo ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichireurura. Ndakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichireurura pamberi padzitezvara angu, nekuti nemudzimai wangu takangokurirawo muvhileji rimwe chete. Ndikaramba ini. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndakaramba kusvika mwana achizofa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri mugore ra2016 apo pandainge ndiine imwe friend yangu. Saka friend yangu uyu taiwanzokufamba tiri vaviri tichitsvaka basa. Saka tainge takasangana mune rimwe group. Iye aigarawo muno muJoburg neniwo ndichigara muno muJoburg. Saka taiti tichifamba paya tichitsvaka basa. Then akabva achizowana basa. Musi wacho iwoyo akaita sekunge anditiza apo ndainge ndiine kamwe kabasa kandainge ndichirova. Saka ndakamuudza kuti ndainge ndichazopedza kurova kabasa kacho ikako samwe kumapast 10. Ndikati then tobva tachizoenda kune kwatainge takanzwa zvichinzi kwainge kuine umwe murungu ainge achida madhiraivha. Saka iye akabva achizoenda ari ega. Mukoma Nashe ndakabatikana mushure mekunge ndazvinzwa kuti ainge aendako ari ega. Ndikabva ndachizomufonera akatondiudza kuti ainge atowana basa. Ndikati hobo, saka pachiri kudiwa vanhu here
chakazondirwadza ndechekuti akandinyepera akati basa zvainge zvisingachaiti nekuti painge paine vanhu vakawanda vainge vatopinda basa musi wacho iwoyo. Akati ndichazokuzivisa. Akatotanga kutoshanda. Paakatanga kushanda mukoma haana kuda kuzoramba achiwirirana neni because iye ainge awana basa. Ndo paakaperera ushamwari ipapo. Zvakangondibata nerimwe zuva ndakati ndaenda kune vamwe madzibaba venguo tsvuku. Ndakangovabvunzawo madzibaba ivavo ndikati kwavari, nhai mune minamato here yamunoziva, minamato yekuti kana ndikaishandisa munhu anokwanisa kutodzingwa basa? Vakabva vachizoti hongu vainge vainayo imwe minamato yavaikwanisa kundigadzirira. Vakandigadzirira minamato iya vasingatombozivi kuti munhu wacho ainge ambori ani. Ndokubva ndachizoenda ndikatanga kuishandisa minamato iyoyo. Ndaisatombofungidza kuti inoshanda minamato. Mukomanashi asi yakashanda. Akadzingwa basa. Akangopashanda kuda about 2 weeks akabva atodzingwa basa. Akangonzi nemurungu hausi kufanira kuti unge uchizodzoka kubasa, zvikabva zvatovharana. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mwari ndakazobvuma kuti variko mushure mekunge ndaedza kuuraya vamwe avo vandinoshandira ivo vari kumhiri kwemakungwa. Saka ndakati ndichitsvaka basa ndikabva ndachizoudzwa kuti kwainge kuine munhu ainge achitsvaka munhu anokwanisa kuchengeta pamba pake. So ndikabva ndachizowana basa kuburikidza nechechi, ndikazotanga kugarapo pamba ipapo. Zvino ndakati ndava kugarapo ndikatanga kuchiva upfumi hwevanhu ava. Handichakwanise kuti ndinge ndichikuudzai zvakawanda. Saka ndakabva ndachizoenda kun'anga mukoma, mudzimai wangu asingatozvizivi kuti ndo zvandainge ndasarudza izvozvo kuti ndinge ndichiita. Ndaenda kun'anga ndikabva ndachizopiwa mushonga. Saka zuva iro randainge ndichifanira kuti ndinge ndichishandisa mushonga kuitira kuti vanhu ivavo vange vachindifarira plus vange vachizotanga kurwara, ndainge ndichida kuti ndinge ndichizotora humwe hupfumi hwavo. N'anga yacho yainge yakatoti zvose inozvigona, ikanditi uchaona zvichaitika. So mukomanashi ndakabva ndachizomuka usiku ndikati ndichida kushandisa mushonga iwoyo. Ndakaona ngirozi mukoma. Ndainge ndakatobata badza rangu ndichida kuti ndinge ndichicherera mushonga iwoyo. Ndikaona ngirozi yakabhururuka ichibva kudenga ikabva yachizonyangarika. Ndiyo secret yangu mukoma. Kana mukaposta mundiudzawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana mudzimai handina kutombokwanisa kumuudza kuti ndo zvandakaona izvozvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaona ngirozi yakabhururuka ichibva kudenga apo pandainge ndichida kucherera mishonga kuitira kuti vanhu ava vange vachizondifarira. Hanzi n'anga yacho yainge yakati zvichaita vanosvika pakukupa upfumi hwavo. Hanzi vari kumhiri kwemakungwa. Strange things indeed they do happen in this world. Yo